pane mashoko anobuda muzimu zvinzi aiwa Ramaphosa ava mutight corner zvamoza kuti aiwa sekuvakidzana kwakaita neZimbabwe vanhu marelations avakaita neZimbabwe neZambia vanowirirana, but takuona kuti government yaRamaphosa yakujamukira mutungamiri wayo nekuda kwokuti vakudhimanda kuti aiwa the upcoming SADC summit ngaiite kuti ibviswe munyika yeZimbabwe venue yayo. Sambira mashoko abuda nyongwa muzimu kuti bva subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda vanonyora vachiti Ramaphosa now in a tight corner. His coalition government partner DA wants him to call Mnangagwa out over escalating human rights situations in Zimbabwe. Vanoposta this statement against SADC summit venue must be changed from Zimbabwe following a claim down on democracy activists by ZANU-PF regime. Mashoko ari kubuda munewspaper aiwa tichiona kuti nyika yeSouth Africa tikuona kuti DA party iri kujamuka madeals anoda kuitika nyika yeZimbabwe, iri kujamuka kuti aiwa the upcoming SADC summit ngaibve nyika yeZimbabwe. Mashoko ari kubuda kuSouth Africa tivodudze mafungiro enyu munoti kudii tichiona aiwa Ramaphosa achisiwo pakona. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu semanyoro azvaitwa achibudiswa pana pamuzimu pinai comment section medu mutudze maideas enyu. Musakanga no subscribe or like, maunchete on the bell icon.